Kilomita. Hauizivi here song yakaimbwa nemupfana waGlentin? Hasta akafamba makilomita. Ona ndoiziva but hey, ah, nhasi tazofamba chama ndaneta. Anyway, wadi kumbotengerawo kana chikafu kana madrinks zvawo. Wo madrinks? Handi iwe kumba waona zvaitika paipe? Wandiona here makuseni ndanchideluta mazo. Iwe unozoti dei tatakura mazowa aya toita zvinhu zviri productive. Tingaenda kupaki touya kupaki tichida kumwa mazowo here? Anga achitonhora handi amaisa mufiriji. Aiwa, aiwa. Mazowo haanyatsi kuita. Haatombonyatsi kuita. Tinofanira kunge Baby, takangokura tichingomwa mazowe vana mai vedu chero tichienda kucreche kana kuenda kusunday school taingopuhwa mazowe. Freezits baby. Iya, mafreezits wazondinyanyira. Iwo mafreezits anotonhorera. You see baby. Shamwari. Ah. Kana uchinzwa vanhu vaya vachiti inonzi chii kunzi ari kupisa muviri inyaya yeshortage yemafreezits. Tikaive mafreezits. Ah, siyana nazvo unenge usitono. Wakaitongo uri kuramwa manje hazvibudi. Ko alright ko tikangonotenga hedu kana machips nechicken tidye baby because nzara nzara nzara. Ode handi unoziva chicken ini. Ndakabhadhara $5 pakabox kechicken ke kane nyama kana nhatu chaidzo chaidzo. Ndikanotenga kwamaigivu ikoko huku ye$5 tinopuwa yese neura hwemukati zvinhu zvemukati zvese nemaliver. Kuchicken ino wakamboona liver? Baby, kuchicken ino wakamboona liver here? Aiwa. Alright kwacho unenge tozotenga takuenda kumba tozotsvaga something. Alright kwacho since wati uyu ko nhai baby haudi here? Unonakidzwa iwe nekurequesta baby. Ah, alright. Alright, taura hako unozofunga kuti ndakunyaradza. Ndandabvunza kuti ko nyaya yekumboenda outing ka pepe. Out tiri out one. Aiwa. Tiri mupati hona huswa uri takagara musora. Regreen chairo chairo. Ah baby sha tomboenda kana Hona out hona ka hotel. Hona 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 muti uyu wakazara maruva ndokwanisa ngokupa. Would you marry me? Baby. My baby. Ah. Ukona ukona Tichadya maruva. Aiwa this is a special place. Todawo Kana somewhere kana chane nzara baby, special. uri ndokwanisa kubereka toenda kumba unodya. Kana wane nzara. Ah, baby. Azviiti. Azvitombobudi zvauri Baby kana wango nzara chingotaura toenda kumba uko. Tasiya uko makavhu ariko. Mpunga wakaza uzebwe kumba uko wakazara. Ah, Saka chicho ni- tauri zvauri kutaura. Kuno de wangotakura chikupu chako chemazowo wapedza semunhu akangwara baby de wangotora kalunch kako woisa Ah, majarini baby, unoona pachingwa zvichibuda here Inzwa, zvekuti baby, nditakure lunch chimbomira box? nditaure waitora kalunch kako semunhu akangwara watora chingwa woisa majarini ako kana jemu ndakatenga kumba uko wouya kuno toita picnic kuno kuna ngofunga kuti uri kuda kuuya kuzofamba kwete kupromota vanhu ichicken iri tichitenga zvihuku 3 kudai so tifanira kutenga huku ye$5 hombo. But baby, tinongozviziva kuti vanhu vagara vanongotengawo chikafu. Hatingasweri tichingodya chikafu chekumba every time. Vanhu tongoswera tichidya zvinhu zvekumba. Tinofanira kutenga Alright, something. huku yagiviyo ndeyekumba here yatinotenga iyi? Tocheka tega totora hwemukati todya. Totora marivha. Marivha ayaya azebwe mukati mehuku. Aiwa, baby, ka- Haudi usvina matumbu. Alright, ndomasvina baby, matumbu kana une usimba. Ona. Usatongo usingashandi iwe. Uri kushandirei? Ndikushanda kushanda kuti tive neupenyu uri nani. Aiwa, Ndio upenyu uri nani. Tinofanira kungo Ivo vamwe vatojaira kutoseva negowa uko. Havatozivi zvehuku zvandikutaura zvekutenga huku izvo. Huku matumbu uchadei muhuku mune chii? Mune zvikanganwa hama muhuku. Zvinhu zvakawanda muemwe mukati muemwe. Zvikanganwa hama zviya. Nhai, alright, baby. Ko handi pepe chaita kuti tichada kuenda outing kunze kana kune ka Baby, titori out. Ona. Tiri pamba. Baby, bata sofa. Aiwa, I mean it. Yes. Handisi kureva kuti outing inoira. Ndiri kureva kuti timboendawo kakunana makomoyo like kwaMutare, timbotravela. Kwamutare. Eh. Fika kutonhora unoziva. Ah, Unotonhora kuya kuya handi unoona zvataidzidza kuchikoro, the higher you go the cooler it becomes, the higher. Chisaka takagara kuno kuzvimanzvimbo zviri muzasi kuno tinoswera tichidzirwa. You see? Aiwa baby, Ndezveti. zvacho zvese unonga uchingoramba kuomerere. Hazviiti. Ah baby, Dai wandibvunza kuti baby woda kundiitirei, ndakakurukisa musoro. Nyamwe hangu ndakarukisa nechikwereti musoro iwoyo because ndini chaibhadhara mari yacho. Hazvina mubvunzo, ndini chaibhadhara. Saka ndakatopedza. Ona zvinhu zvacho zvasakara, chindirukisa zvinyowani. Ah, ah. Zvasakara izvi. Eh, hazvichatomboite izvi. Aiwa, ndikudze baby, unoza iwe uchikura iwe kuchikoro wairukwa here uri grade 1? Eh, ndakarukwa. Wairukwa? Ko vanhu vaigerwa vaifa here? Vaigerwa mazuda kuchikoro. Vanga vasikana vasingafi, vanga but vakagerwa mazuda ndoda vaifa. Kurukwa inini. Aiwa, vanga vasingafi zvevayo. Saka baby, takangogera hedu mazuda mumba medu, tinogara tisinganetsani. Une zvakuda kuti tinyukane zvivhudzi izvi. Ah, I was wrong kutoita kuti ndikwerete mai vaivai kuti vakuruke vaivai nechikwereti vai ozvoita kuti tinetsane. Wakangozvigererwawo musuwo wako tese. Kana uchidawo uchifunga kuti ndodaita selfish, tese tongoita family yeusuwu yemusuwu, baba namai musuwu, mai musuwu, baba musuwu, toita family yemasuwu. Aiwe baby ka. Nenoitika. Ah, zvauri kutaura Baby, izvi hazvina hazvina kana stress. musoro izvi. Plus vhudzi iri ndo rinokudyira chikafu, wonzwa nzara. Hone, inini handisi kunzwa nzara because ndinombogera rekumasaidi ndichirwa makati. Ah. Ndo rinokuisa Iwe nzara. baby, You see. chibva wasara wegewo because hauna production. Aiwa baby, odaenda Ah, kupi? Alright, hauna I'm kana very sorry. production. Ona baby, ona baby, Eh, chandakushedzera eh, kuno. unongada Let me ndimwisa explain. mafriziti Aiwa, nemakuti inini ona, wada unudza ndauya zvimafriziti kuno. pana. Ona, Uri sese alright, uchikuda ndokumbira nangana kutaura mafriziti baby, here. ndokumbira kutaura. Ona, Eh. chandauyira kunoku nanchida kuti timboitawo ka private space kedu kusinawo vanhu. Private space without Eh, food, alright, without any good tichiita like romance, tichitaura nyaya romance, without good food. Baby, Nice, rega sweetheart. ndongokutaurawo Zvinobuda here kana izvozvo? ngano kana. Alright, Ngano tinoguta nengano. Baby, ndati ndikutenga huku. Ondiudza kuti musoro ngatigerwe Huku zuda. yekwana maigivha handichaitengi. Ye, huku tinotenga. Ndati kumba handichatengi huku, ndozvauri kuda, wobva Ah. hako panapa woenda. Ah, shamwari, ini ndati ndoda Plus chicken. uziva vabereki vako vakandipedzera mombe dzangu. Ndakavapa mombe 5 dzakakwana dzandakasiyirwa panhaka. Saka ukureva kuti mombe Ndakavapa idzodzo? mombe 5. Alright, saka Vabereki vako- aiwa, alright, haisi nyaya. Ndisati alright, Ndakunzwisisa eh. kuti wakabvisira mombe 5 kumba kwedu, hazvinetse. Iwe wakabvisira mombe 5, handiti? Eh. Ehe, saka iwe wakagara nemadays mangani? 5, handiti? Tika izvo tari 5 months tiri tese, takagara 5 months idzodzo, handitika? Dzinoenderana nemombe 5 idzodzodzo. Iwe every day pauri kugara neni uchiita zvese zvaunoita neni, uchindibikisa, uchini, hazvienderana nemombe 5. Aiwa, ini ndoenda, shamwari. Unozoti mombe inoita mari here, baby? Mombe yako iyi, shamwari, Baby, kai wodontiza. haitomboenderana neupenyu hwangu iyi. Baby, ndozokuudza Life yangu tichienda. inototengeswa mathousands. Baby, Iwe- ndozokuudza kuti chienda, wondisiya. Unokwanisa enda, ndakakuudza chienda. Ndingatoenda hangwa Alright, chienda. because iwewe ka Chienda, chienda, zvauri taura chienda. zvemombe 5 kaizvi, aiwa, ndingatoenda. Baby, iwo tichitamba magame. Ona, hana ndichitamba Magame. newe. Ona, ndaseka, ndichitamba newe. Totamba mani, baby. Baby, please sit down. Magemu Takatasa. usazotengera food inini. Tikutamba wani. Eh. Alright, totamba chii? So uri taura zvemombe dzenyu 5, Unozaka mombe mukagame. 5 dzenyu idzodzo. Tusamnana episodima. Tusamnana ndisi kudya. Ngatimbotanga taita zvefood Baby. naye, baby. Alright, ona, tinongodya tasvika kumba. Handina uramba utenga, but ndati uzoita kunge tikuwesta chikafu kana chiriko kumba. Ndonyaya inondinetsa. Oh, Zvoita kunge takuwesta manje futi, baby. saka utotiya. Baby, unombozoti foni inoita mari? Itel P36 yandakakutengerei, ndozvinhu zvawaifanira kuappreciata. Ndichikwereta vanhu vanokuruka izvezvi, mai vavo vanotonga vachandibata bhurugwa, murume mukuru kustreet, vachida mari yandakakurukwa. Izvezvi wawedzera unaka. Kumba kwenyuko ndakakutorawo nemabhanzi. Izvezvi wawedzera unaka. You don't appreciate that. Saka ne munhu akanaka kuti you are handsome. So, oh. Iwe, ngatiti Ore, bo, bo, bo. Okay, so guys ka, that is it amana. Zvanga muchiona tichiacta zvezve nemusikana uyu ka. Hazvisiri izvo, tachingonakidzwa because Ai, but zvakaitika. Eh, Isusu hedu zvakamboitika for tachifeka. real. Yes, tachifeka, taida kuti mufare uye Eh, muonewo takazviona mavideos zvichiitika zvinhu zvezve. and Saka please musazozvitedzera. subscribe nekulike nekushare mavhidhiyo edu aya. Yes. Every day monyora mucomment section kana musikana uyu muchifarira kumuona, boys, because ine hangu anondinakidza. Inini She's my- mukomana anondinakidza, Ndiri guys, chii chako? Ah, uyu iboyfriend ndewangu ndega, musazomutora. Thank you for saying that. Ndibaba Nabu, guys. Ndofila Vanonzi Baba proud. Nabling. Saka Yeah, bo. guys ka, So do you want proof that we are dating? chete anonzi Baba Nabu. Alright, Oh. aiwa, they want proof kuti we are dating. Can we give them proof? Ah, yeah, handisavaratidza. She's refusing to kundikisa. Pepe, hatina kukisana, tavaratidza tachiacta kape. Ah. Alright, ngachikisana in front of the camera. Aiwa, tinozoti aiwa, hazvirevi kuti vanhu kana vadanana vanofanira kungogara vachingoratidza vanhu makisses. Hazviri izvozvo. Ava tisati tambovataridza. Anyway, guys. These are my subscribers, andisati ndambokutaridza. Ari ambondikisa. Aiwa, Ora guys, chindikisa tagara upadama. tinokisana isusu. Ora iko Plus, padama. isusu tinotonyatsa romance tori serious saka aiwa uyu musamuteedzere uyu guys. Anyway, subscribe and like our videos. Ticharamba tichiisa more and more videos guys. Musakanganwa subscribe. Please like and share our videos. Thank you. That's pretty much it. I'm leaving with you. Eh, takanokisana Yeah, takano Rewind, yeah.